Yeah, tichiripo paya chapter 15 kubva verse 21 kusvika 41 tinongoti kana zvikakwanisika tichaita up to kupera chapter 15 years kusvika 47 tikakutarisa mavhesi tiona kuti zvakamira kudini. Zvinanzi zvino vakamanikidza pamusoro wenyaya unoti Jesu unoroverwa pamuchinjikwa kubva pavhesi 21. Kubvawo pavhesi 42 pane musoro wenyaya unodzi kuvigwa kwaJesu. Zvino vakamanikidza mumwe wakanga achipfuura achibva kuruwa wainzi Simoni weKurini, baba vaAlexandro naRufo, kuti atakure muchinjikwa wake. Pane chamungafunga here pamusoro peshoko iro? Zvikanzi vakamumanikidza kuti atakure muchinjikwa wake. Munhu wakanga asingadi. Muri kuzviona ka? Munhu wakanga uchitoendawo kwaakanga achitoenda, uchitobvawo kwaakanga achitobva. Muri kuzviona? Zvangofanana neni newe. Nomavambo. Mavambo okuita sei? Okutenda kuna Kristu. Madziteteguru edu akanga asingadi. Asi ndinganyepe. Muno muZimbabwe ndingati pasi pamunhu mutapa pose tinganyepe kuti tanga tisingade kuita maKristu. Kwete. Hazvina kumbobvira zvadaro. Kana pane pakaparidzwa shoko raMwari tikagamuchirira tikatenda kuva maKristu, takazvitenda pasina kumanikidzwa. Hapana patakabatirwa pfuti kunzi titende kuti kuna Kristu. Varungu vachitanga kuuya chaizvo muZimbabwe, vachitanga kuuya, yanga isinganzi Zimbabwe panguva iyo, yainzi nzvimbo yamunhu mutapa. Yaingochinja chinja. Dzimwe nguva yakanzi Rozvi Empire, dzimwe nguva yakanzi Changamire Empire, dzimwe nguva yakanzi Mutapa Empire, zvichingochinja kusvikira kuna Mozambique kwese. Religion yataiziva yakanga iriko kwanga kune maIslamists, takangogara tinavo kubva kare. Asi sei isusu tisina kutambanudzira maoko edu kuIslam? Kuti vanhu veIslam vanga vasingadi kuti tibatanidze? Kozvayakanga iriko kuna Tanganyika kwatakabva vamwe. Tichifamba, tikaisiya iriko, tikauya kuMozambique nekuZimbabwe nekuSouth Africa, ikateera ikoko. Yakateera. Munozvinzwa? Asi hatina kumbobvira tatambanudzira maoko edu kuzvinhu zveIslam. Sei zvakanga zvakadaro? Tinoziva kuti kwanga kune Masena uko, kwaTete uko, zvichienda nokuna Maravi uko, zvinobata kusvikira kumvura Tanzania uko, kuna Cabo Delgado, zvichienda kusvikira kuna Comoros uko, nana Zanzibar, nedzimwe nzvimbo huru dzeTanzania. Taiziva kuti kune Islam. Uyezve vanhu ava taitoziva kuti variko. Asi hatina kumbobvira taita maIslamists. Sei? Pakazouya maPutukezi achiparidza zvaKristu, isu tanga tisiri varanda vavaPutukezi. Taitotengeserana navaPutukezi. Sei takagamuchira chiKristu ichi? Zvikanzi namadzimambo aibhabhatidzwa kana muchitaura history. Pane nzira yaitaurwa namaPutukezi, pane nzira yavaitengesa chiKristu nayo yakanga yakanaka. Ndisaka takachigamuchira. Rangarirei kuti the first white man kuvashona was a Portuguese. He was not an Englishman. Haana kungotifosera kuti tive maChristians.
We simply were adopted Christianity. I don't know why. Maybe it was a religion. It was a religion close to our what? To our beliefs. Kune zvinhu zvataiita isusu. Otherwise, Islam was first. Tingadai takabata izvozvo but hatina kuenda ikoko. Pakazouya maPutukezi mushure tikaadapta Christianity. Makings akatobhabhatidzwa. Ana Mwene Mutapa, ana Changamire. Okay, vamwe vaizomukira maPutukezi zvavo nekuda kwekuita kwamaPutukezi dzimwe nguva vaita zvinhu zvisina musoro usi. Ndizvo zvaizokonzera kuti vanhu vabve zvavo kuChristianity vachiti vanhu vauya nereligion yavanopenga. Iyo pachayo yanga isina kushata. Vanhu vakauya nayo ndivo vakanga vakashata. Isusu tinovenga Christianity nokuda kwekuuya kwayakaita nayo namaBritish namaBoer. There was something not right about the way they presented Christianity. Mwaona manje. Payakapresentwa namaPortuguese takaida. Payakapresentwa namaBoer namaEnglishmen hatina kuida. Zvakatokonzera kuti tiivenge. Hakusi kuti taisingaiziva, yakanga iriko kudhara. Muri kuzviona. Sei zvakadaro? Was it something wrong with the Anglican Church? Kana with the Dutch Church? What was right about the Portuguese Church? That it didn't have to be forced on people. Verse 21. Zvino vakamanikidza mumwe wakanga achipfuura achibva kuruwa, wainzi Simoni weKurini, baba vaAlexandro naRufo, kuti atakure muchinjikwa wake. Isu takanzwa kuti ari kubva kuruwa, tinofunga kuti ari kubva kuminda uko. Minda yakanga iri kunze kweguta. Muruzvona. Minda yakanga iri kunze kweguta. Zvida wakanga wakatakura mbambaira dzake nechibage, zvichida nechinzungu. Uchienda zvake kwaari kuenda zvikanzi takura muchinjikwa. Anga asinei nezviri kuitika nezvaKristu. Zvichida wanga utori muJew akangotozvikwanirawo zvake. Asi akamanikidzwa wakatakura. Maifunga kuti chii chaizoitika mushure mekunge amanikidzwa zvakudaro? Munofunga kuti aingoerekana asanduka ati haiwa ndava muKristu? Kwete. Vanhu vari kumumanikidza kuti atakure muchinjikwa vaRoma. Muri kuzvinzwa? Maitiro avo haana kuti kwesera. Havanyatsonzwisisa kufamba kweshoko raMwari. Muri kuzviona? Zvimwe chete zvinokuya kwakaita varungu vachibva kuna Britain namaDutch. Vakauya vari matsotsi, vabatira zvinhu pamusoro. Zvikubatira zvinhu pamusoro kwakaitwa navaRoma. Kunzwisisa kwavo Bhaibheri, isi taitonzwisisa Bhaibheri kupfuura ivo, vanga vasingazvizivi izvi. Vakatanga kumbunyikidza vanhu. Naizvozvo hatingabvume statement yekunzi takafoserwa kunzi tiite maKristu. Kwete, tichitozviziva kare.
panga patone vanhu vaitotevera chikristu, nekuti varungu vataiziva maputukezi. Makaenda kunhoroondo dzedu munozviwana. Hapana pakanzi panga akazobata muputukezi anga akabata pfuta achiti imi chitobhabhatidzwai chete, kwete. Vanhu vaitoti huyai mutibhabhatidze, isu tichiita mabasa edu ataita. Tine zvataitendawo kwazviri zve, asi Mwari ndimumwe chete wataitenda kwaari. Nzira yataitenda nayo ndiyo yakanga isina kunyatsotichechetera. Ko chii chakaita kuti tione kuti nzira yedu haina kunyatsotichechetera patakazotenda kuchikristu? Handika Mwari anga ari mumwe chete. Taigotenderei kuchikristu? Isu tiri kunamata Mwari mumwe chete. Ivo vari kunamata nenzira yavo, isu tiri kunamata nenzira yedu. Kwete, vekutanga ivavo vaiziva kupfuura isusu vakatoona chimwe chinhu kuti pane chimwe chinhu chisina kunaka pane nzira yatiri kuita nayo. Hazvo zvokuti vakanga vapuwa maroko nekuti vaita yekutenga, vanga vane mari yekutenga. Hazvo zvokuti vakanga vapuwa mabhidzi, vanga vane mari yekutenga izvozvo. Hapana chavaida, zvinhu zvose vaitenga, vaizvishandira. Anga ari manzi maiko mazuva ano unoti mashurugwa, ndingati mashurugwa, maadizena. Unoti chiko maatizana, pane rimwe magweje, ungati magweje tunguta, makorokoza. Yes, that's the word. Kwangu nemakorokoza vaitoziva kugadzira zvinhu zvakawanda nekukorokoza, mapadza, mapanga, chii. Panga patone industry yakanga itoripo kudhara yaitoita zvinhu zvese izvozvo. Zvinhu zvokugadzira maglass beads taitozviziva kudhara, zvokuti tifunge kuti tanyanya kutengeserwa maglass beads. Handifungi zvichida micheka apa ndinobvuma. Zvida dzimwe poto dzakagadzirwa zvakanaka kupfuura dzedu. Yes, kana anga ari mabhidza anga akagadzirwa zvakanaka kupfuura yedu. Chii chimwe chataitenga? Pfuti. Taitenga pfuti kubva kumachinese, kubva kumaputukezi, tichivapa zvataivapa, nyanga dzenzou, goridhe. Zvinonzi maputukezi akauya nehondo yavo yakanga yakasangana nevanhu vatema navarungu chichi, vakada kuti rwisi, vakakundwa, vakaenda vachichema. Vanga vakangana kuti vanga vatitengesera pfuti, tingangoti kwete, taitine mari yekutenga zvombo izvozvo zvikuru. Kana vanga vasingadi kutitengesera taingotenga kuna machinese. Kana machinese asingadi kutitengesera taitenga kuna maputukezi. Ndizvo zvakangogara zviri up to today. Saka hatidi kunzwa muchitaura kuti takamanikidzwa kuita makristu. Musanyepe kuti takamanikidzwa kuita makristu. Itai kuti maBritish namanhingikiri namabhuwa akatimanikidza kuti tiite makristu. Haana kuti manikidza, taitoziva chikristu kudhara. Asi vakaita kunge vanoziva, vachida kuti tibvume zvavanotaura izvo. Isu tine nzira dzimwe dzatange tatobvuma nadzo. Kuna vakatanga kutiparidzira maputukezi. Kumanikidzwa kutakura muchinjikwa nanani? NamaBritish namabhuwa. Vakanga vasingazivi bhaibheri racho. Vakaita kuti zvinhu zviome, vanhu vasatende. Murikuona manje. Zvinoita kuti vanhu vasatende. Ndo zvinozouya zvizotaurwa namasvikiro nananhingikira nanzanana navaroi. Kunzi nzira idzi takamanikidzwa. Hakuna wakamanikidzwa.
ava ndo vakamanikidza nekuti vaitoda zvavaitodawo zvavo. Maputukezi anga auya kuzotreda, ava vakauya vachitoda minda yacho nemamainzi acho. Ndo patakapesana ipapo. Chikristu hachinei nekuita neizvozvo izvi nenzira dzakaipa dzavanhu. Vanhu vakangouya vasingazive Chikristu, zvekuti makaenda kunyika dzavo munonyatsoona kuti vanhu havatedzeri Chikristu. Vanenge vachizviti makristu zvavo, but havazi. Nanhasi uno vane dambudziko rekunzwisisa kuti chinonzi mukristu chii. Imi musaita dambudziko rakafanana neiro. Zvakutonetsa kuti muparidzira vamwe iko zvinezvi nekuda kwetsika dzenyu dzamunoita idzi, dzokuromba nekuroya nekubata zvimwe zvinhu zvinonyangadza nekungoita izvi zvinonyangadza zvakarambwa pamurava, zviri straight forward kuti hazvifanirwa kunge kuitwa nemurava. Ndo zvamunotoita, munotozikanwa nazvo. Mungazoparidzira hani nyangwe vana venyu chaivo kuti vatendeuke vaite zvinhu izvozvo. Rashai zvinhu izvozvo. Munoda kuzoparidzira Mako15 masakara. Musanzwe kunakirwa mane chiveve muviri mose. Mauzofunga kuti hatienda kuna Mwari manje. It will be too late. Njoshaiwa nguva yekumushandira, makaparara. Kumanikidzwa kutakura muchinjikwa. Kumanikidzwa kutakura muchinjikwa usingazive chimwe chinhu chinonetsa ichocho. Vakadzidziswa naKristu zvakanga zviri nyore kuti vatakure muchinjikwa wake. Dai vakatokumbira mumwe wavo wakanga waparidzirwa naKristu, asi havana kuwanikwa ipapo, vakanga vatiza. Dai vaiziva kuti Peter ari kupi, dai vakamutakurisa muchinjikwa iwo, kuti haiwa hatisi kukurova shamwari, iwo toda kungoti kungotakura muchinjikwa wake kubva apa kunosvika apa. Ungadai ukakutaukira nemufaro uchihepila. Ende nyaya yanga isingapere ichiudzwa vamwe kunzi ndakatakura muchinjikwa waKristu. Nzeve dzaidzirira, asi akatakuriswa wakanga asingadi. Anga achitozviendera kwaaitozviendera. Naivo vashona vakatakuriswa muchinjikwa namaBritish namabhua, vakatakuriswa vasingadi. Vakanga vane chikristu chavo chavaitotenda kudhara vachienda kwavaitoenda. Vakulebhurwa kunzi vakanga vasingatende vese, zvikanzi aiwa vese vaingoita zvinhu zvokupenga. Ndizvo zvimwe chete zvongotaura kuti masvingo haana kuvakwa navanhu vatema. Muri kuona manje? Vanhu vasingatende chokwadi vangauya kuzotiparidzira chokwadi pakuti chii. Havanacha, vanoita kuti Mwari avengwe. Vanoita kuti Mwari avengwe navanhu. Ndizvo zvimwe chetezvo patinoitawo approach yedu, nekuti tinonetsa ndekuti isu tine chijana chokuparidzira ivo vanhu kuti vatende, vatendeuke. Nekuti zvavanoita zvinonyangadza zviri serious, asi havatendeuke kana approach yedu yakashata, kana iri yokumanikidza, kana iri yokutuka, kana iri yekusvora, totozvininipisawo. Murikuona? Zvasiyana naJohane mubhabhatidzi waitaura kuti vana venyoka vachituka vanhu. Johane mubhabhatidzi anga asingadi kuti kana murevhi Johane aponeswe, hama dzake chaidzo chaidzo weropa rake anga asingadi kuti vaponeswe. Nanzi vana venyoka, ibvai pano. Iye akasiya temberi. Baba wake akanga ari muprista mukuru, aipinda mukati-kati kunopa Mwari zvokudya zvake, asi haana kuonekwa kana nezuva rimwe chete achinzi akapinda mutemberi.
Wakaenda kusango, wakandogara kusango achidya uchi nemhashu. Vemutembere vaidya best steak, best ham, best fruits, best wine. Zvose zvakanaka, best zviyo zvose zvakawanda, zvose zvakanaka zvaiuya kwavari nekuti izvozvo zvakarayira Mwari. Asi haana kuzvibvuma izvozvo. Wakati izvi ngazvidyiwe nevana vanyoka izvi. Ini ndakuna ndidya mhashu nehuchi kusango. Ini handizopfeka hembe dzavakanzi vapfeke naMwari idzi. Ndakunopfeka makusha engamera kusango nebhanhire zvarakanga rakaita. Zvikanzi waityisa. Wanga usina kugadzirwa zvakanaka funge zvakaita maprista akutembera. Bvudzi rake raityisa, ndebvu dzake dzaityisa, hembe dzake dzaityisa. Achigara kurwizi uku. Asi kune vakauya willingly kwaari kuzonzwa achiparidza vemamwe marudzi ose, nyangwe nevamwe vaRevhi vakanga vakazvininipisa, vakamugamuchira kupfuura kwavakagamuchira hama dzavo vaprista vakanga vari kutembera. Togumira nyaya iyoyo ipapo handi tingatsike vanhu konzi vabatsikira matomato avo. Zvanzi vakamuisa kunzvimbo inonzi Gogota, ndokuti nzvimbo yedehenya. Kana zvichishandurwa, Gogota zvaireva kuti dehenya kana zvichishandurwa. Ndopanzvimbo pavakamuisa. Dehenya zvinoreva musoro, mabundo emusoro. Hatingati mabundo, iri ringori hwana. Dehenya rinonzi dehenya, zibhonzo rinoita musoro wedu dehenya. Kana zvichishandurwa, vakamupa waini yakavhenganiswa nemura, asi iye wakazviramba. Waini yakavhenganiswa nemura kuti inwire. Mura yaiwanzopiwa madzimambo kana pakuzvarwa kwake wakagirwa mura navazivi vokumubvazuva. Zvikanzi uyu munhu ndimambo, nyangwe zvakazarirwe muchirugu, azarirwa muchirugwi, asi ndimambo. Azarirwa mudanga, ndimambo. Rekedza timupe zvipo zvakanaka. Munoona nzvimbo yakanga ari wakava munhu unoshorekana, asi hazvina kubvisa umambo paari. Madzimambo nevaivateverera vakanga vari panzvimbo dzakanaka, mudzimba dzakanaka, vachidya zvakanaka, vakarara zvakanaka. Asi uyu wakabarirwa mudanga akaiswa muchidyiro chemombe. Hazvina kubvisa umambo paari. Kana munhu akanzi ndimambo ndimambo chete, tingamurove tingamuita sei? Tingamuite zvinonyadza zvose. Kana akanzi ndimambo naMwari hakuna zvamurikuita. Uchaita mambo. Uchenjere kuti kana atozita mambo achakurovai futi. Muti munhu akanga akaipa, kwete. Imi ndimambo akaipa. Maitoda kugadziriswa kuti muite straight. Mai musina rukudzo, mai musina hanya nevarombo, mai muri vhesazi murayiro yaMwari. Kana mogadziriswa muti zvakaipa, kwete, hazvina kuipa zvakanaka. Asi taikuziva kuti ndimambo here. Zvinoda kuti munhu kana asiri mambo munofa kungoita zvamunoda, nekuti haasi mambo.
kana vakurovai zvakafanira kuti muzive next time kuti muve neumwari. Waini yaifanirwa kupuhwa waini yakanaka. Waini yakanaka tinoienzanisa nemweya mutsvene. Tukanzi vakamupa waini kuti amwe, zviri kutaurira chiya. Hakuna gospel rakanaka rinounzwa navanhu vanenge vachiita zvokufosera vanhu. Murikuzvinzwa? Havasi kutaura nemweya mutsvene, vari kungotaurawo zvavo. Saidha varida kukubirai kana kuti varida kungokumanikidzai. Ivo pachavo havaite zvakanaka. Dai vaingotaura murayiro yaMwari chete zvakanaka. Vanoda kuzoedza kuexplaina kuti even muchiita zvinhu zviright, vangoona kuti murikuita zvinhu zviright, vanokwanisa kukanganisai kuti muite zviri wrong. Makavabvunza kuti sei muri kuita zvinhu zviri wrong imwe mava kuita zvehasha. Ndozvimwe chete izvo navaprista. Zvanzi munoziva muravo, makadzidza muravo, munodzidzisa vanhu muravo. Ko zvino sei muchiita zvakaipa izvo? Waibva waroverwa izvozvo. Nyange uri muprofita waibva wafa. Vakuona. Tide vanhu vanoona kuno. Wine. Holy Spirit. Hakuna Holy Spirit inouya nevanhu vachiita zvokumanikidza. Hongu takatozvitedzera machechi ana Wesley, ana Anglican, chichichi, nekuti vamwe vedu vakakurira mazviri. Vamwe vedu nokubata Bhaibheri vakapedzisira kuzira hakuzvitwa kusina vanhu vaigona kuparidza mazuva ayo. Pane vanhu vanga vatodzidzira kuparidza vakanga vari anonzi mapriest. NamaJesuita akauya futi. Kwanga kune mamissionary. Chinonetsa kuti dzimwe nguva vamwe vavo vanga vari corrupt, vaingozviitira mari chete. Kana vasvika ikunoku voita sodomi dzavo, vopota vachingorara navakadzi vavanhu. Vachingoti musikana wavabata voita zvavo zvaanoda. Umupristi vaigobvunzwa nani. Mazuva ano taakuona chechi dzakupiswa kunana Canada nekuda kwezvinhu izvo zvavaita. Tichenjere kuti pane vamwe vanhu vasina kukwana muZimbabwe vachatanga kupisa machechi. Kumachechi haana basa zvavo, anokwanisa kupiswa, haana basa. Hazvibvise vanhu pakutenda. Asi takutonzwa kune dzimwe nyika kana kuno, kana kunyika dziri kure zvakutotaurwa kunzi takuda kuchinja muravo. Kuti vanhu vasamanikidze vana vavo kuti vaite sei? Vave maKristu. Saka muda kuti vaite sei? Zvanzi aiwa tinovadzidzisa zvavanoda. Muda kuti vanhu vese vave masatanists. Vapote vachiita zvekubhawa nekunenge. Ndofreedom munga munenge muchipreacha. Isi tinoratidza kuti vabate mabhuku echisatanisi, tinoratidza kuti vafambe nemasatanisi. Mauda kunovabvumidza kuti vafambe vaite zvose zvavanoda. Hamudzidzise nezvane handa here mumabhuku? Hamudzidzise nezvemasvikiro nezvemudzimu? Saka kana muchidzidzisa izvozvo kai, chibva mamire kudzidzisa izvozvo. Hakuna kuchitaura kuti hatichada kuti vanhu regedzai vanhu vadzidze. Kana vachidzidza Islam ngavadzidze Islam, kana vachidzidza Chikristu ngavadzidze Chikristu. Hazvimanikidzwe munhu izvozvo. Vachazozvionera kuti waini yacho inonaka ndeipi. Ine mura here? YavaRoma kana kuti waini chaya chaya. Zvanzi hazvimwike izvi zvamuda kuti tive. Vakati vamurovera pamuchinjikwa vakagovana nguo dzake vachikanda mijenya pamusoro padzo kuti mumwe nomumwe apiwe chake. Vakagovana nguo. Nguo hadzisi dzavo. Chimwe chinhu chinoita kuti nguo
dzinoenzaniswa nekururama. Takambozviverenga kare tichitarisa pana chii, pana Revelation. Zvikanzi nguo dzinoenderana nechi nokururama. Saka nazvinzi vakagovana nguo, vari kuzviita vakarurama kaivava pachavo. Isi tinoita zvisi takarurama, isi tinoita izvi takarurama, isi tinoita izvi takarurama. Nguo dzake zvangofanana nekuti ini ndinoita commandment 1 and 2 chete, zvimwe zvese zvandibata. Ini ndinongoita commandment 3 and 4, zvimwe zvese zvandabata nazvo. Ndinongoita commandment 9 and 10, zvimwe zvese zvandibata. Kana ndinongoita commandment 1, 2, 3, 4, ukugwa haiwa yatisiyana. Murikuzvona kugovana nguo. Woga woga anenge achiti mumwe wakarurama. Hamuna kukwana. Makashama, muri kuti makapfeka imwe makashama. Zvinokubatsirei kupfeka dhuku kuzasi kwese kusina kunhu zvawakamonera pano. Ungoti ndakapfeka. Wakapfeka dhuku kuzasi kwese, kumazamu ari pachena, magaro ari pachena. Zvinhu zvose zviri kutoonekwa kunzi maya ndeve brown kana kuti ndeve black. Zvinotibatsirei? Ungareva kutotora dhuku zvako wamonera kuzasi uko. Wopfeka sheti hauna bhurugwa, kana kupfeka bhutsi namasokisi akanaka wofamba zvako zvakanaka. As long as uri kufamba zvakanaka, asi kwese uko kwakashama. Kugovana nguo. Ani makazoona bhutsi yangu yakapfeka nedzokono racho zvakanaka. Kwese uko kwakashama. Vanhu kutorora manje kuti munhu anga akapfeka. Okay, wopfeka trouser rako, wopfeka shuti. Zvitori nanika, wopfeka shuti, mukwese woregedza kupfeka, kana bhutsi woregedza kupfeka, kana shati woregedza kupfeka, asi wakapfeka zvako shoti. Hatitaura zveandawo. Zvitori nani. Zvikanzi hauna kukwana nyange wakadaro. Pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisira about you zviri kuonekwa nyange wakakavha izvi zvese. My essential assets. Pane zvimwe zvinhu zvinonyadzisira zvari kutoona vanhu vari kutoti napfeka. Amai nenge wakakuona kana uri kubeach wakapfeka shoti kai, vatozvaya pekutarisa. Unenge wakapfeka shoti kwete tumaspeedos pwetu. Unenge wakapfeka zvishoti zvedu zvekubichi zve. Wakanyatsovhara zvakanaka. Asi vanenge vachishaya pekutarisa. Hauna kukwana, hauna kusimira. Wakutokonzera kuti vakadzi vavanhu vafunge zvakawanda. Majera ngokona ukapfeka sheti yako netrauza rako nebhutsi dzako zve. Izvi zvavazoita izvi zvavhesasi. Zvakutokonzera kuti umutse zvinyerere zvazvo. Vokuvenga iwo kuti vanhu vanokuvengera. Iwe wangu wakapfeka kashoti chete kubeach. Vanokuvenga kadi. Vakakuitira zvakaipa. Of course, imwe anokuti necorruption yamunayo mune muchitoti izvi zvavanenge vachiita zvakanaka. Ndizvo zvamunenge muchitotsvaga. Ai. Tokuzivai. Zvakakanda mijenya pamusoro padzo. Ndianoutora chipi. Kugovana kwavo kwakanga kuripo. Zvida mumwe watongosara asina kana. Asi yanga itongori chechi. Haipractice kana one commandment. Asi itori chechi. Intone vanhu vanoto commandment 1 to 10 havana pasi nadzo. Asi nenge ichitopuhwa zita rekunzi Church of chakati.
Yakanga iri nguva yechitatu vakamurovera pamuchinjikwa. Tati isusu hanzu dzinorepresenta kururama. Mune muchizviona mune kururama kwakakwana. Nechamada kutora ichocho nechamahwina chamunozivisisa kuita munozviona mune kururama kwakakwana. Zvekuti munotonongedzera mumwe uyo asiri kuita zvamuri kuita imi kuti uyu haana kukwana, anotadza uyu mutadzi. Imi makashama kuzasi uku makapfeka sheti handi. Mumwe uyo wakapfeka dhuku kuzasi uku akashama kose. Makunonzera akapfeka dhuku kuti akashama. Naye achikunongedzerai bheki kuti makashama. Hamuna kukwana. Imi muri kuona kushama kwake, iye ari kuona kushama kwenyu. Naye wakapfeka kabudura ari kunongedzera kuti ava vanhu vakashama. Isu ndisitirira, ini ndiririra. Neuye akapfeka bhutsu chete nemasokisi ari kunongedzera kuti vamwe vanhu vose ava havana kushama, vakashama. Hanzi upanga kungopfeka kakabudura kaya, fungati kanoita here kaya. Famba zvinani kuti afamba asina. Dzinenge dzichotukawo vamwe ipapo. Ndozvamunoita muri makereke, muchienzanisa kururama kwenyu nakwavamwe. Svikadzi yakanga iri nguva yechitatu vakamurovera pamuchinjikwa. Nguva yechitatu vakamurovera pamuchinjikwa. Nguva yechitatu ngatakataurana kuti 9 o'clock ndopavakamurovera pamuchinjikwa. Tikati isusu zuva rinenge raitanga na 6 richiperawo na 6. Ndomatauriro edu. Nguva yechitatu kubva pakubuda kwezuva. Zvinorevei chii nguva yechitatu? Verengai makomandments munzwe kuti zvinorevei chii. Nguva yechitatu. Usashandisa zita raMwari wako zvisizvo, haangaregeri kupa mhosva. Ini ndozvandafunga ini kuti nguva yechitatu zvinoreva. Imi munofunga kuti zvinorevei chii kuti nguva yechitatu? Kuti sei akaroverwa panguva iyi? Asi rugwaro rwemhosva yake rwakanga rwakanyorwa pamusoro pake ruchiti mambo wavaJudha. Zvanzi rwakanyorwa namarudzi matatu kune dzimwe nzvimbo, kune mamwe magosperi, pachiGiriki, pachiJudha napachiroma. Mambo wavaJudha. Ko Jesu anga ari mambo wavaJudha here? Huku anga ari mambo wavaJudha. Isu vaJudha vatiri kureva maJews. MaJews vanhu vanochengeta murayiro yaMwari. Wanga uri mambo wavo here? Ehe, kana pakutaura kwake naPirato makamunzwa achiti ehe ndiri mambo wavo. Wanga uri mambo wavaJudha. Kana zvinzi mambo wavaJudha zvinoreva chii? Kuti vanhu vanoita zvose according to iye. Ndokunzi mambo wavaJudha. Ndosaka akati ehe. Zvikanzi vanhu vanotevedzera mitemo yangu ava. Vanotoireva nokuidzidzisa kuvana vavo nekuhama dzavo. Ivo vaprista vari kundiramba. Vandimukira vanhu ava. Ndozvaitaurwa naKristu ito. Kuti zvose zvavanoziva pamusoro pemurayiro ndakaita ini vakatarira, vakazvinzwa, vakazviona namaziso avo, asi vari kundiramba nhasi vachinditi haazi mambo wavaJudha. Zvinozidai musina kunyora kuti mambo wavaJudha. Akwete, ndimambo wavaJudha. Maizviona kuti ndimambo wavaJudha, maakumuramba nhasi. Zvinozvi naPirato chii? Ndanyora.
Vakarovera pamuchinjikwa pamwe chete naye makororo maviri, mumwe kurudyi rwake, mumwe kuruboshwe. Rugaro rukaitika runoti wakarabwa navadariki vomurayiro. Wakaverengerwa pakati pevadariki vemurayiro. 12 nguva dzenyu dzamanga muchitsvaga dzakwana. Mamwe macommandments ouita sei? Epfungwa dzenyu. Munawo mamwe macommandments amakaisa pamusoro pemacommandments ari epfungwa dzenyu. Handisi kutaura kuti kereke ipi yakaisa but mumakereke medu mune macommandments arimo. Nhasi ndombonyarara muzvifungira kuti ndeipi kereke kana kuti ndedzipi kereke dzakaisa mumwe mutemo pamusoro peimwe dzakabvisa wakanga uripo. Mutemo wamakaisa mukuru ndewekuti chii? Tinonamata Sunday. Kumwe mutemo handichataura inini nekuti mungazovenga kereke imwe chete. Kana iwo wesangano ndisingafanirwa kutaura, ndaida kuti mufungire kuti zvinoreve chii, kuti makororo maviri akanga ari pamuchinjikwa anoreve chii. Zvino kana masandura mirayiro ichiri mirayiro yaMwari kana kuti yamurayiro yenyu, iyoyo mirayiro miviri yamaisa zvinoreva kuti mirayiro imwe yose ichiri holy? Kwete, haichava holy. Yabatanidzwa pakati pemirayiro yamapenzi. Iye Jesu wakakwana. Wakakwana handi? Ko zvivi zviri pamusoro pake izvo? Watakura zvivi zvenyuka ukave chii? Semumwe wamakororo, nekuti muri makororo wofuti. Muri makororo, muri mbavha, munouraya, munoita ruchiva, munoita upombwe, munoba zvose nokureva nhema, zvose zvakanyorwa pamacommandments munotyora. Hamuchengetedzi macommandments. Muchenjere kuti zvamuri kuona makaita mufananidzo waKristu. Muchenjere zvamuri kuona zvakaroverwa pamuchinjikwa. Muri kuona zvinoitwa nehama dzenyu kana muchitarisa Jesu, kana makaita mufananidzo waJesu, makamunamata sechifananidzo. Zvivi zvose zvakaroverwa paari ndozvamuri kutedzera. Muri kuzviona? Zvivi zvenyu zvose zvaakatakura ndozvamuri kuona, ndozvamuri kubatira. Panzi pokuti murashe zvivi zviya, mukadai makatarira pasi nekunyara, nekuzvininipisa, nekuzvidya mwoyo, pamunotarisa muchiona zvivi zviya zviri pana Jesu, muchiti asi izvi ndezvedu izvi. Hanzi mazvidya mwoyo muzvirambe kuti ndizvo tanga takafanirwa kufira ipapo. Asi mamubatanidza namakororo, naiye wava gororo. Jesu taona kuti gororo wakatakura chivi chekuba chandinowanzofarira. Saka neniwo ndobva ndaita ugororo ndaita mbavha. I think kuva mumbavha Jesu akaroverwa pamuchinjikwa ari mbavha. Wakaroverwa pamuchinjikwa ari gororo. Wakaroverwa pamuchinjikwa aita chimedha. Hazi iye akazviita, ndimi makazviita. Iye wakangwezerwa zvivi zvenyu paari. Musakufananidze nemi, hamuna kufanana. Iye wakanga uri mutsvene akatakura zvivi zvenyu akati aiwa airwedza nokufa zvangu. Nokuti zvenyu zvakawandisa. Mangozvitora makazvisa pandiri zviripo. Indongofawo zvangu nezvivi zvenyu pamwe chete. Zviri kunzi muite sei? Muregere. Nekuti kana matakurirwa zvivi zvenyu manzi aiwa imi muchafanirwa kufa.
maregererwa nemutemo. Makuchidzokera dzenyu kudzimba dzenyu munogara nevana venyu. Muramba muchizokora zvinhu zvimwe chete izvozvo. Kuti mufe futi. Imaregererwa. Maponeswe kachiregerai. Tisiyanai nazvo. Ozvo chinoita munhu anenge aponeswa ndechekuti haazongotongoramba achiita chinhu chaaponeserwa chacho ichocho. Nezvimwewo zvaakanga asingazive. Dzimwe nguva zvaakanga achiita asi zvisina kubatwa. Akutoregedza. Zvidanga chifanirwa kupika 10 years vangodzi aiwa hayati. Wakutoregedza chivi chiya chaanga achifanirwa kusungirwa. Wakutotarisa upenyu hwake kuti akomana zvimwe zvinhu zvese zvinoachiita izvi. Ichi chine makore mangana 20. Achaita ichi. Ko ichi 50. Kuti medha richapinda. Wakutosiya zvose. Wakutofamba zvakachena. Kana vanenge vakumuona munhu haachaita zvaaita zvo. Paakaregererwa haachaita. Wakufamba zvakachena munhu. Zvino nyange makamupomera imwe mhosva vanhu vanoti aiwa dai mangomuregerera. Kana kuti munzwirei tsitsi. Aipara asati akunyazoziva yemanje akuziva. Haana kuzomboita kubvira paya pamakamuregerera, haana kuzomboita. Munzwirei tsitsi. Manje imimi munenge muchinzwanzwa. Kristu akararwa pamuchinjikwa. Mamapara mhosva dzipi? Makatendeuka? Takatendeuka. Makagamuchira Kristu? Zvamakazoita ndezvipi? Takazopomba. Takazouraya. Takazoba. Takazoita ruchiva. Takazoreva nhema. Takatyora mimwe murau yese yaMwari. Hatina kukudza vabereki. Hatina kuchengetedza masabata. Takareva zita raMwari pasina. Ndaita zveuroyi zvangu. Zvokuromba ndichinyepera kuti mari yabva kuna Mwari. Ndainamata zvifananidzo. Ndine zvimwe zvimwari. Ndokunzwa. Asi mazoita sei pasina? Ndazotendeuka futi. Vhomera here kwete? Kuiko zvino izvi mazotendeuka? Tatendeuka. Hamuchazviita? Hatichazviita. Vakomana. Mongonzi achingoenda izvo nyama mapo vaamuripo. Pinda kudenga. Ndozvamunofunga? Handizvo. Muzvizive nhasi ndikukuudza. Zvanzi navaipfuura vakamutuka, vhesi 29. Navaipfuura vakamutuka vachidzungudza misoro yavo vachiti, iwe wokuputsa temberi nokuivakazve namazuva 3. Wokuputsa temberi nokuivakazve namazuva 3. Ndozvinzwa zviri kuitika pano. Zvinoenderana nemazuva okunatswa ekuti tirimista Mwari. Chikonzero chaputsirwa temberi ndechekuti yakanga yavora. Kana yaputswa temberi, kuvakwa itsva. Mumazuva 3 tinenge tagadzirira kuti tisangana naMwari. Tabuilda zvakare. Hatiziva kuti mazuva 3 akaita sei kana makore 3. Zvinorevei 3000 years? Hatizivi. Kudzoka kwaKristu. Hatizivi izvozvo. Mukati memazuva 3. Nekuti Bhaibheri rinotaura kuti kuna Mozisi nekune vamwe vadudziri, kuna naJudha, kana kuna Pita. Zuva rimwe chete rakafanana nechi? Nechiuru chamakore kwatiri. Zuva renyu rimwe chete Jehovha. Rakafanana nechiuru chamakore kwatiri.
A day is like 1,000 years. Kwatiri. Zvoreve chii izvozvo izvo? Igore rimwe rikurehwa rakafanana nechuru chamakore kwatiri. Murikuzvinzwa? Kubva paakafa kana akazouya after 3,000 years. Imo moti 3,000 years dziri kure, atifanira kuita zvakabudza. Akomana, hamurarame 3,000 years. Iwo kana mangwana chaiwo unomuka wakafa. Murikuzvinzwa? Une zvinhu zvawanga uchifanirwa kuripira kuna Mwari. Uchazviripira sei wafa? Ndani anokuripira on your behalf iwe wafa? Munhu haafanirwa kufunga nenzira idzodzo. Unofanirwa kunge uchiti, komana ndakafa zvangu kanhasi kana kuti mangwana, machansi angu ekupinda mudenga ari kuda. Pazuva roga roga raunorarama. Saka muchinzi garai makagadzirira, ngwarirai. Pane maparabho mangani anotaura pamusoro pekugara makagadzirira. Muaverenge, mungwarire. Mukati mamazuva matatu temberi inomuka muenda pakunatswa pagomo reSinai. Vakazopuwa murayiro kwapera mazuva matatu. Nhasi namangwana zvinatsei rechitatu muchasangana naJehovha pagomo reSinai. Zvanzi chisukai hanzu dzenyu, mozvisukawo nemi. Mobva kune zvose zvinonyangadza. Kusvikira zuva rechitatu, moenda munosangana naMwari. Kuri kusangana kwekuti tine chisvika henza, aiwa, tine tiri kure, pane muganhu inenge yakaiswa kunze hatikwanisi kusvika nepo, nekuti hatizi vatsvene. Asi ndokuvako kwetemberi ikoko, kwekuti tinenge tichidzidza murayiro yake, tichigadzirisa, tinonatswa neshoko. Pane vhesi rinoita kuti muverenge apa. Let me see if I can find it. Is it Petro? Is it Petro 1 Petro 1 chapter 1 to 2? Yes. And then mombo verenga mishana mazwa kuzvunda. Unechizvona nyaya yangu yekuverenga yekuremember mavhesi inondinetsa. Okay. Zvanzi chizviponesa iwe uburuke pamuchinjikwa. Zvanzi zviponese iwe uburuke pamuchinjikwa. Zvanzi unoputsa temberi nekuivaka mukati mamazuva matatu. Ko chii chavasiri kunzwisisa ipapo? Vakatadza kunzwisisa. Vangada vakamusiya ari pakrosi ipapo kwamazuva matatu. Vakazotaura statement yavo yekuti buruka tu. Asi havana kuita izvozvo nekuti mitemo yavo haibvumira. Mitemo yaMwari inotaura kuti munhu angasiyiwa aripo anenge asungirirwa, anofanirwa kuita sekuvigwa zuva iroro. Saka zvanga zvisingagoneki. Havana kutongonzwisisa. Naizvozvo kana aivaka temberi mukati mamazuva matatu, aikwanisa kuburukawo kubva ipapo mukati mamazuva matatu. Havana kutozongonzwisisa ipapo. Asi ndizvo zvatiri kutaura here? Kwete. Kuvakwa kwomuviri waKristu mukati mamazuva matatu. Kunatswa kwedu mukati mamazuva matatu. Kubva pane zvose zvakaipa. Titange kugamuchira murayiro yaMwari zvakare. Ndizvo zvakaitika izvozvo mukati mamazuva matatu.
wakafa nhasi. Remember kuti zuva rimwe chete kubva paakapedzisira kurayira vadzidzi vake. Wakanga uri usiku humwe chete ihwohwo, vakamuka vakamuuraya. Wakandopinda mubwiro kusati kwadoka. Ramangwana wakanga urimo. Ramangwana acho akanga amuka mutsi. Kana tichiverenga izvi ndo mazuva matatu acho. Kwaedza wakanga wamuka. Wakuita sei? Wakutanga kudzidzisa zvakare. Wakasangana navaviri vakanga vachienda kupi? Emmaus, wakavadzidzisa. Zvikanzi vakadzirwa mumwoyo mavo. Majudha akanga akarasika futi, vakanga vasingazivi murayiro. Ndonyaya yedu yekutanga yekuti vakauya vane zvimwe zvinango. Vakauya vachitaura kutiparidzira Kristu zvakare vakaona takaparidzirwa kare. Vakatadza kuziva sei kuti sei tisiri kutenda mavari. Mukunzwa? Vakatanga kuita zveforce nezvekuda kurova vanhu kuti vatendeuke. Kutitakurisa muchinjikwa waJesu by force. Hazvishande. Vanhu vakadaro vanenge vachisenzera Satani, vanoda kuti vanhu vamukire Kristu. Vanoda kuti vamwe vanhu vakaipa vaone mukana yekuti vanhu vamukire Kristu. Kunzi Kristu wakashata, muri kuona kuti zvamuri kuitiswa kaizvo. Muri kumbunyikidzwa nokuda kwaKristu. Mumukirei. Vakapfuura neipapo vakanga vasingazive zvoumwari izvi. Vaitaura zvisina basa. Vanhu ivavo vaitosvika vachinoparidza kana kutemberi. Kana vaitoenda kutemberi, kunoita sei? Kunodya Pasika. Hapana chavaiziva. Vaitopfuura vachinopinda zvavo muguta vachinodya Pasika. Nekuita sei? Nekutamba mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Hakuna chiri kuzikanwa. Iziro. Hakuzi kuti tese tinoziva. Shoko harina kuuya nyore. Rakaoma zvokwadi. Tinotoda betsero. Kana tichiramba kugashira munhu mumwe chete iye anotikwanisa kuti tinzwisise Kristu Jesu mambo wedu, tinogorinzwisisa seiko? Munofanirwa kunamatira Kristu. Mumunzwire tsitsi. Mumude. Mumutambire sekutambira kwamunoita kamwana kadiki kakanaka kamunoisa mumaoko enyu muchikisa-kisa muchiti ru. Nomwoyo unofara usina ruvengo pakamwana aka. Kanyowana hakuna chakakatadzira. Kana kakadhota ubvu wakawaipa. Kana kana netsvina ukagezesa. Uchiwacha hembe dzacho, uchiwacha manapukweni, uchiita sei, uchifara, vanhu vachiuya kuzoona kamwana kaya. Uchiti taropafadzwa. Taropafadzwa nekamwana kadiki. Kanyowana. Gamuchirai Jesu. Ndiye oga anokwanisa kukutsanangurirai. Musakundwa nechifeve chakanga chiri patsime. John 4. Musakundwa nechifeve. Zvikanzi zvifeve zvichakutangirai kupinda mudenga. Nokuti zvakaparidzirwa zvakatenda. Ima mutenda. Chiro chakati Kristu paanouya uchauya zotitsanangurira zvose. Heyu Kristu wakatitsanangurira zvose. Musamurambi nyangwe nanhasi. Inzwai inzwi rake. Mugamuchirei. Mudei. Bvumai kuva varanda. Bvumai kuzvininipisa.
bvumai kuti hamuzive munamate muti Kristu Jesu mambo wedu, makavimbisa mumanzwi enyu neshoko renyu, kuti muchatitumidzira mweya wenyu mutsvene, iye Ishe wedu munyaradzi, Ishe mweya mutsvene, kuti uchatoredzera pane zvose zvenyu. Wakatizivisa izvo, wakatitsanangurira izvo. Tinokugamuchirai Kristu, tinomugamuchira Ishe mweya mutsvene. Ishe mweya mutsvene, ivai nesu. Tidzidzisei mirayiro yaKristu, tidzidzisei mirayiro yaMwari, nekuti ndiye chete iye Ishe wedu waiita kuda kwaBaba. Toda kumutevera. Toda kutakura michinjikwa yedu nokufara. Chizviponesa iwe uburuke pamuchinjikwa. Noda kuti aburuke pamuchinjikwa. Zvose zvinonzi vakamurovera havana basa nazvo. Kana kumbomira kuti vabvunze kuti magwara akatonyorwa kunzi ucharoverwa. Kana zvinouya achizviti ndiye Kristu, zvaaroverwa. Hapana here hatina kuita mistake here. Chinzwa zvaitaura vaprista vakuru, varidzi vemagwara. Ndo vaichengeta mascroll kumasinagoge nekutemberi. Saizvozvo vaprista vakuru navanyori vakamuseka pakati pavo vachiti, wakaponesa vamwe, zvino haagoni kuzviponesa. Zvanzi wakaponesa vamwe, haagoni kuzviponesa. Kristu mambo wavaIsraeri ngaaburuke zvino pamuchinjikwa, kuti tione titende. Navakanga varoverwa pamwe chete naye vakamuzvidza. Murikuzvizwa? Murikuzvizwa nemakororo amwe abi aheke. Nekuti wavagororwa, wafanana navo, watakura zvivi zvinhu zvose. Navaprista vari kumuzvidzawo. Zvanzi ngaaburuke pamuchinjikwa ipapo. Ko makadi kuvabvunza kuti pazvakanyorwa kunzi wakaburuka pamuchinjikwa ndepapi? Ko magwara haazi enyu here vaprista? Zvanzi munhu unoita zvishamiso nezviratidzo ucharoverwa pamuchinjikwa. Ko muchitirakidzaiwo kuti paakanzi achaburuka pamuchinjikwa nokuti anenge ashorwa navanhu. Aiwa, pamuchinjikwa hatiburuki. Mbozvizwa hama dzangu, pamuchinjikwa hatiburuki. Tinoramba tiri pamuchinjikwa, nometa vachidanidzira zvavanoda, vachituka, vachisvora kuti iwe wakazoita chakati, iwe wakazoita chakati, baba vako vakazoita chakati, mbuya vako vakazoita chakati, sekuru vako vakazoita chakati. Hatiburuke pamuchinjikwa nekuda kwezvakapusa kudaro izvozvo. Tinoramba tiripo. Musanyengerwa, musaburuka pamuchinjikwa. Hamushandiswa nowakaipa, muri kushandira Kristu. Takurai muchinjikwa wake, takurai muchinjikwa wenyu, mumutevere. Zvirambei. Ndogoburuka pamuchinjikwa kuti ndiite sei? Ndiwadzane navaprista vakura, ndiwadzane nerudhende rwasara. Nekuti zvataura kuti zvinyazi ndiri pamuchinjikwa hazvigone izvi. Ndinenge ndati ndaite chii kana ndidzoka kune vanhu vakadai? Ngavatakure muchinjikwa yavo. Ndozvatingati vaudza izvozvo, kuti takurai muchinjikwa yenyu, muroverwewo pamuchinjikwa, makatakura zvivi zvenyu. Vanoda kuzviita izvozvo havadi. Unoona vachiverera kuti nozomuna pasina vanhu. Rangarirai mukadzi chifeve zvaakaunzwa kuna Kristu.
zvikanzi uya abatwa achifeya anga akafanirwa kutakwa namabwe munhu iye. Zvikanzi vakanga vamuona aifanirwa kuita sei kuisa maoko ake vavo pamusoro pake vomutakwa vomutaka nemabwe, ndo vaitanga kupotsera mabwe vamwe vozoteverera. Asi hakuna wakasara amire. Zvikanzi usina chivi ngaatambe. Vakaverera vose. Kana uchitoona mumwe munhu achiroverwa pamuchinjikwa unofanira kutofila shame kuti iwe une zvako zvausiri kuroverwa pamuchinjikwa kumusoro pazvo. Shame yako ngairoverwa pamuchinjikwa vanhu vose vachiona, vachidanidzira zvavanoda, iyo, vachizviita ivo vanoziva vakanaka. Ko magwaro afanirwa kuzadziswa here? Magwaro akanyorwa kunzi agotweiko? Tingoverenga chete tichikanda mabhaibheri kusaidi kana pasi pemapiro kana mumadhirowa. Kwete, magwaro akaitirwa kunzi azadziswe. Regera vanotuka vatuki. Iwo ramba uripo pamuchinjikwa. Gomera uripo, gomera uripo, gomera uripo, gomera uripo. Narini, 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 narini. Muzachizirwa navanhu. Kristu mambo wavaIsraeri ngaaburuke zvino pamuchinjikwa kuti tione titende. Chamakatadza kuona mukasatenda pose paaiparidza apa chii chamuda kuzoona nhasi. Nyangu akaburika pamuchinjikwa ikoko aikona kufunga kuti vachatenda. Aitotanga kututuka vanhu vamakunzi hamuna kunyatsomusungirira zvakanaka. Totokumhangarira kuna Pirato kuti hamuna kunyatsosungirira munhu zvakanaka kuti agomera aripo pamuchinjikwa. Vakanga vakaroverwa pamwe chete naye vakamuzvidza. Zvanzi hauzi nani kupfuura isusu, takangofanana panapa. Tose tokufera zvivi zvedu, iwo aroverwa. Nesuwo taroverwa. Zvino zvaikubatsirei zvose zvavaita zvakanaka zvi? Zvavo kuroverwa pamwe chete nesu. Newewo vachi wavagororo kana wavamuurai sesu. Zvino yakati yava, asi kune mamwe magosperi azvidaro handi, zvinonzi mumwe akamureverera. Zvino yakati yava nguva yechitanhatu, rima rikavapo panyika yose kusvikira panguva yepfumbamwe. Nenguva yepfumbamwe Jesu akadana nenzwi guru achiti, Eroi, Eroi, rama sabakitani, ndokuti kana zvichishandurwa, Mwari wangu, mandisiyireiko? Amen. Nenguva yepfumbamwe. Tarirai nguva. Usarevera nhama wakwako. Usamuroverera nenhema. Usamureverera nenhema. Musareva nhema. Munoudza nyika yakaora. Ipapo kechi 1 hanzi yakanga yakatoora. Zvikanzi wakabudisa mweya wake. Zvikanzi ndokuti kana zvichishandurwa, Mwari wangu, mandisiyireiko?
Audana una Mwari. Mwari wangu mandisire. Vamwe vakanga vamirepo vakati vachizvinzwa vakati, chinzwai unodana Eria. Ipapo mumwe akamhanya akazadza chipanzi nevhiniga akachiisa parutsanga ndokumumwisa achiti, regai timboona kana Eria achizouya kumuburutsa. Anzi ngaamboramba akararama muchana tibvuna kuti anoburutswa here akaona naEria. Sinozvisa magwaro apo. Yapfumba mumwe akudanidzira kuti Mwari wangu mandisireiko. Kusava nemumwe Mwari kusara kwaiye oga Jehovha. Makuenda makunoti Eria ngauye azomuponesa. First of all, Eria has money. Imuri kutsvagara muprofita uri resi kuti aponese muprofita mukuru kupfurai. Chirodai makadedza Mozisi akanga asingakwanisi kumununura kubva ipapo. Hazvitaurwe here mumagwaro enyu kuti nyangwe dai Mozisi naEria vari panapo, vanhu ava handingavaregerera. Zvino zvavatakura zvivi zvenyu zvose. Ndo pamaizofunga kuti nyangwe naMwari aimubuditsa ipapo. Wakatakura zvenyu chaizvo zvamaiita zviya. Zvamunobata imi vanhu vecho. Ndo paizonzi ngaregedzaenda. Kwete zvanga zvisingagone. Anzi ndine Jehovha mumwe chete, ndiye wandinodana kwaari. Asi kuda kwenyu Baba ngakuitwe, kwete kwako. Kugomera ndinogomera ndichichema, ndingaregedzi kuchema. Asi zvamakatara ndizvo zvinoita sei? Zvinoitika. Ndizvo zvikuru. Anzi Eria achauya kuzomuburutsa. Eria akanga akafa. Haana kufa Eria, wakatakura zvichamupfuura. Zvino Johane mubhabhatidzi kana achinzi Eria zvinoreva chii? Ndiye muprofita wakanga uchazouya here? Uchazodzoka? Zvinorevei? Eria wakanga wafa saka. Ndokupera kwavaprofita pana Johane mubhabhatidzi. Asi tinoziva vamwe vaprofita ndi kuti Johane wakazotaurawo nouprofita hwake. Vamwe ana Petro, ana James, ana chii vakataurawo nouprofita hwavo. Zvimwe zvinhu zvangonaka ndezvekuti zvizhinji zviriko kuna Johane zvakanga zviriko kuvaprofita vakare. Maona manje. Zvizhinji zvakanga zviriko kuna vaprofita vakare. Apa pamba kutongotseketudzwa chete kuti tinzwisise. Zvichazomira so zvamakanzwa zvose izvi. Zvinonzwa kuti Jesu akadana neziguru akabudisa mweya wake. Chidzitiro chetemberi chikabvaruka napakati. Kubva kumusoro kusvikira pasi. Zvaireva chii izvozvo? Zvida zvaireva kuti zvapera. Izvi zvapera izvi. Zvekuti tinenge takamirira munhu wani kuti anopinda kumberi ikoko achiita sei? Achiita zvose izvi. Munhu wose ane access
kuburikidza naKristu Jesu, kuti ape zvokudya zvaMwari wake. Kare tainamatirwa, muronzwa, tainamatirwa navaprista. Izvo zvose zvataiuya nezvibayiro kwavari chiita sei, tainamatirwa navaprista. Muprista akasinamatira, iye akatadza, isu ndisu tairobwa. Muronzwa, ndisu tairobwa isu, nekuti tanga tisina basa zvikuru, tanga tingori vanhu. Asi zvino zvataitwa maprista tose. Ndopamunonzwa vahedheni vachizotaura kuti every man for himself and God for us all. Moses, vahedheni vanotaura kudai. Zvino mukuru wezana wakanga amirepo akatarisana naye, wakati achiona mutovo wokufa kwake, akati zvirokwazvo munhu wakanga ari mwanakomana waMwari. Chii chanzwisiswa nemukuru wezana chisina kunzwisiswa navaprista? Chii chaonekwa nemukuru wezana chisina kunzwisiswa navaprista? Navanyori, chii chavasina kunzwisisa chakanzwisiswa nemukuru wezana? Mufunga kuti mukuru wezana zvinoreve chii? The centurion zvinoreve chii? Generation. Mukuru wegeneration iye akataura kuti aiwa, uyu munhu wakanga uri chii? Mwana waMwari. After all this, pokupedzesera vamurovera pamuchinjikwa akuzotaura kuti ai, vakomana takanganisa mistake. Anotora nzvimbo yemuprista mukuru kuti akomana taita mistake, tarovera mwanakomana waMwari. Havana kuita mistake, ndozvanga zvirohwa kuitika. Unozvinzwa? Haizi mistake kuti, haizi mistake. Ndizvo zvakairwa mumagwaro. Saka chii chaari kutitaurira kuti akomana according to the Bible. Zvinhu zvaitika apa ndozvakanyorwa mumagwaro. Saka Uyezve shuwa mwanakomana waMwari. Unourawa navanhu uchitaura zvisina basa kudai. Wambovasiya vachiita zvese zvavanoita izvi. Wakuzotaura kuti munhu afa. Vanhu havafunge zvakanaka, unozviziva. Munozviziva imi kuti vanhu havafunge zvakanaka. Vanombotanga vaita mob justice, wazofunga paipo akomana. Munhu angari right angachitaura izvi. Vakuuraya kudhaya. Vanhu havafunge zvakanaka, munozviziva imi. Imhuka. Mukuru wezana is a centurion. Mukuru wegeneration iyoyo, zvikanzi generation yeupombwe nechi? Unoziva kuti yanga iri generation iyi mangofananawo negeneration iyoyo. Hamuna kusiyana. Munongoroverawo Jesu. Munomurovera muchitukirira fange zvaita vaprista vakuru navanyori nevaipfuura ipapo. Ndozvamunenge muchingoita. Munozotaura time kuti I think wanga ari mwanakomana waMwari. Mapedza kuita zvamunenge maita, mafadza mweya yenyu. Musadaro akomana, tendeukai. Tendeukai, idai Mwari, idai shoko raMwari,
murizive, mugare makagadzirira nguva ipi neipi zvayo. Musabatwa pane kumwe kukanganisa, sekukanganisa kwakadai kukuru kwekuti munozvitorera mhosva yakadai munoiripira nei? Nekuti marwera mwanakomana waMwari makuzoti haya akani mwanakomana. Mapedza kuita zvinhu zvamunenge munoripa nei akomana? Musaita zvinhu zvakadaro. Hondo yamunayo iguru. Kuti mufungisise zvakanga zvotaurwa naPauro. Kwete, sorry. Forgive me. Kuti mufungisise zvakanga zvotaurwa pakati paKristu naye Petro naSimon Peter. Achitaura naye kokupedzesera. Paaiti fudza makwai angu. Ipa makwai angu zvokudya. Kuti mufungisise izvozvo. Muone kuoma kwazvo. Yange yanguva yekuti Peter atakura muchinjikwa wake. Navakadzi vakanga varipo vakatarira vari kure. Pakati pavo kwakanga kuna Maria Magdalena naMaria mai vaJakobho muduku naJose naSarome. Ndivo vaimutevera achiri muGarirea vachimushandira, navamwe vakadzi vazhinji vakanga vakwira Jerusarema naye. Asi panga pane vakadzi chete, zviure vachinzi makereke ose akanga aripo akatarisa apo. Ndivo vaimuteverera vachimushandira achiri muGarirea. At least ava vaichema zvavo kana vari vanga vari kwachema. Vaichema. Asi kungotaurwa zvinonzi manenge makaunganira Kristu achiroverwa pamuchinjikwa mazuva ose, hamuna kana nehanya nazvo. Ndizvo zvekutaurwa. Uyezve hamuna simba rokuita anything about it. Munenge muchingoona muri kure semaspectator. Hamuna basa naye. Hamuna basa neshoko raMwari. Rinovererwa mazuva ose. Muchipfuura zvenyu muchiita zvamunoita. Kwete kungoita zvamunoita chete, kuwedzera nezvakashata pamusoro pazvo. Shoko raMwari richiroverwa. Hamuzvidye mwoyo, hamudzoke kubva kuzvivi zvenyu. Saka makereke ose akatarira akaona achiroverwa. Vangotaurwa vakadzi chete. Kune mamwe magosperi vanoti naJohane akanga aripo. Nekuti zvinonzi wakataura kaasati afa kuti amai vako ava imi amai mwanakomana wenyu. Ava tinotenda Mwari ati panguva yekuti tisangane pashoko iro. Shoko randinowanza kuti handiri kuwanzotaura pamusoro paro. Tinotenda neiwawo mashoko avatipa. Jehovha Mwari wangu tinokutendai. Tinokutendai madekwana. Tichipedza sabata kudai Jehovha Mwari neshoko ramunotipa. Ngariwedzerewo ngwara uchenjeri. Tigare takangwaririra Jehovha. Tide murayiro iyi. Nekuti ndimi Mwari moga, Jehovha Mwari wangu, mwanakomana wenyu wakadanidzira. Hatingaite zvifananidzo. Jehovha Mwari wangu, tichaita kuti mukudzwe imi. Hatingangoita zvatinoda kana kunyengedzera pamusoro pezita renyu neshoko renyu. Tichikurevai pasina, setinokudai. Mwari wangu, tichaita kuti mukudzwe. Zvichengetedza masabata enyu Jehovha nerunyararo pakati pedu navanhu.
nekuti munoda runyararo, munotipa runyararo rwenyu pamasabata enyu, nokuti tavatsvene. Chokudza vabereki Jehovha Mwari. Hatiregere kutarira nhoroondo. Nhasi unotadzidza zvaiitwa navaprista vakuru navanyori vakanga varipo. Takadzidzisawo zvinoreva mukuru wezana navaipfuura namadzimai akanga aripo. Ivo vakatitangira vakaona zvinhu zvose izvi. Tadzidza kubva kwavari. Nhasi tiramba tichitarira magwaro edu Jehovha Mwari wangu, tichidzidza kwavari zvavakakanganisa chikorekta, zvavainatsa, zvavaigona, isu tichinatsa. Iwe Mwari makanaka, tibvisei pano ukororo hwose, uipi hwose. Tizive kuti zvivi zvedu zvose zvakaroverwa pamuchinjikwa naKristu. Tinozviona zviripo, hatizvide. Hatidi kuzvitsokorodza, hatidi kuuraya, hatidi kubirana, hatidi kuita upombwe, hatidi kureverana nhema, hatidi Jehovha Mwari wangu kuchiva kana kuchochwa. Nayo nguva yechitatu neyechipfumba tinodanidzira kwamuri Jehovha Mwari wangu, musatisiye tiri toga. Kuzwai munamatwa, kuzwai murumbidzwa pakuchema kwedu. Tinodana kwamuri. Ivai nesu pavhiki rose rinoteera, vari kumabasa, vari kuzvikoro, vanoitawo zvakasiyana siyana. Jehovha, nevanofamba neshoko varipo, vakaita basa ravo kufamba neshoko. Navakuzwa vanosvika pano kusvika peri. Kusvika tichisangana zvakare. Mwari ivai nesu, ivai navateveri, ivaiwo nesu. Muzita raBaba naMwana naMweya. Namwadiwa, Mwari ngaakukomborerei. Sori zvenyu. Chidzidzo chenhasi ndachiti rebesei. Ndanga ndisingade kuti tizodzokorodza futi. Tingasvika kana kuzvidzidzo 10 katichita. Ndangoti gaga. Asi ndoimba kuti neipapo pandataura napo mapanzo. Haiwa hama dzangu, Mwari ngaakukomborerei. Kanzi Mwari ngaakuitirei zvakanyanya. Ngaakudururirei ruzivo, ngaakudururirei uchenjeri. Nemiwo mumutye. Muite zvakanaka pamberi pake. Garai zvakanaka kusvikira tichisangana zvakare. Ndini wenyu muparidzi. Amen.